It's another QC exclusive. Lyrical works and vases of King H. Uno tech. Great labels. Magadi ama starang detwa uno tech. Bere kwa detwa kumberai uno tech aira. I was born in Mtoko, my rural areas. Kwa Mtoko kumafanya wako. Lufata ito primary edu chikori koko. Lufata ito secondary chiri koko kumafanya. Kada zoya muno mudoroba na uti kusaka mabasa nyadzi music ya takangogara zviri muropa ngangoti zvinhu zvekungozvarwa tinazvo tangotanga kuita music chingoimba tiri kumombe achingokongozvawo zvinhu tiri kumombe but the fun part manje ndeyekuti mudhara wangu anga asina kana radio taitongonakirwa kana taenda kumashops kumaholiday kana patinoenda kumagrowth point paya kuba taingonzwawo music chichi saka vatango ndangokura ndichigadzira music even kuchikoro ndaikomboza music I remember panenge music yangu ya taitomboimba pachikoro havana kutonakirwa besides the music ndaiita zvema drama ndinyora madrama nekutoita madrama achona but pandandakanyasimba chako chako kune strength yangu kumusic ndakambogara Marare ndikazomboya ndikagara muno mumarondera munomu ndipo ndakasanganawo na producer QC tikambotaura ini ndanga ndine idea yemusic but zvekuarrangawo nezvimwe zvinhu zvinonyanya kudiwa kuti music inyatsobude zvakanaka ndakazobatsirwa nana mukoma QC tikamboita masingles akawanda akasiyana-siyana remember single yandakatanga kuita yainzi yedenda yataiimba nezvechirwere cheshura matongo cheaids ndakaita nakune yainzi inonzi inspire media music ndobva tazotanga kushanda namukoma QC ndobva taita track inge iri paridhim inonzi we are one rhythm ndobva ndaita song yainzi enzo mambo mangoma yataingotaurawo nezvemindastiri yandopuyanga yezvemusic pakanyanya kuchekeshera nawo yedanso ndobva takaimba song yainzi mambo mangoma ndobva taita imwe track imwe yainakidza zvikuru yakanyatsobuda zvakanaka yakaita kuti vanhu vachinji vemarondera muno matange kutinzwisisa inonzi shamiso ndobva taita imwe song yainzi inonzi mukonoles yataimba tichitaura nezve babo anenge vasiri responsible mafamili zavo ndobva taita futi imwe trick yainzi anesu is more of isong ingopreza vanasikana especially nhau dzekuda kuroorana nemuchato chichedzi ndobva taita rimwe trick futi inonzi mabebi yenge iri song yataimba tichitaura nezvekuti vasikana usually kana vachida munhu vanenge vachida material things here kana kuti vanenge vachida munhu chaichai ndobva taita rimwe song paridhim inonzi pamatombo ridhim I think vachinji vaimborinzwa richiplaywa this program paimwe rege session yaitiswa nasmile ndopaimboridzwa that pamatombo ridhim then ndobva taita imwe song iri paalbum imwe ratira kuburitsa mai manje inonzi simuka yataitaura nezvekuti mupenyu mune maups and downs unogona kufeila kana kuti watanga business wonyura kana kuti uda kuita chimwe chinhu wosangana nemachallenges saka haufanira kuluza hope yataiti ukadonha unofanira kumuka wosimuka woramba uchishanda bekuzi machallenges anowanika in life then nhasi uno ndauya nethis cd rinonzi nemonemo cd rine music yetrade nejazz basically
CD iri takarita na anoitwa Mash Madziwa ndiwo munomarondera munomu. Ndiprodusawo munomarondera munomu. Nemo nemo iri rine music, rine matracks anosanganisira song inonzi Ndidairei, kuita number 2 inonzi Ndimi Dzemarudzi, number 3 inonzi Kuita Kwemari, number 4 inonzi Kugara Musango, number 5 Kure, number 6 Dzivo, number 7 Anodzichengeta, then number 8 Simuka, yandambobva kutaura yatakaita namukoma QC. Saa amwe ese matricks kubva panumber 1 kusvika pa 7 takaita nemukomana anonzi Mashi uye ane studio inonzi hanzi Fresh Two Studios wemunomarondera munomu. Saka this album patrick number 1 inonzi Ndidairei inenge ichitaura nezvekuti artist wese, tingati munhu wese anoimba nyanduri kana kuti gwenyambira mune zvemusic anenge achishuvirwa kuti akaita music yake vanhu vaifarire, vanakirwe nayo, vaitambe uye ivabatsire futi mukati meupenyu hwavo, mukati mekurarama kwavo pameseji inenge iri pamusic iyo. Then track number 2 inonzi Ndimi Dzemarudzi. Ndimi Dzemarudzi isong yandaiimba ndichitaura nezvekuti vanhu vane malanguages akasiyana-siyana zvichienderana nekuti unobva kupi, unogara kupi. Vamwe maNdevere, vamwe vanobva kwaMutoko, Mabuja, vamwe ndanasamanyika, vamwe vanobva kuMalawi, vamwe vanobva kuMozambique. Saka kumarudzi nemitauro netsika zvinongosiyana-siyana zvichienderana nekuti unogara. Saka munhu haufanira kuwanikwa uchiseka mumunhu kuti awe anobva kuMalawi, Brandai kana kuti Mwidi kana kuti anobva kwaMutoko. Unofanira kungotora munhu sezvaari nekungogamuchira kuti munhu wosewe. Then track number 3 inonzi Kuita Kwemari. This track inotaura nezvekuti izvo in life unogona kungoona munhu zvake zvaakufamba bhozi zvichinyatsofamba zvakanaka but usingazivi kuti kuti azosvike palevhel iri anenge akabva nekupi. Inotaura nezvekuti Kuita inotaura nezvekuti izvo munhu kuti abudirire kazhinji anenge akashanda nesimba akadikitira. Saka unozongona munhu akunakirwa nekungospenda chi mari yake pamwe wototanga kutorwadziwa usingazivi kuti munhu kuti azosvike levhel iri anenge akashanda nesimba akadikitira chaizvo chaizvo. Then track number 4 inonzi Kugara Musango. Kugara Musango is a jazz track yatinenge tichitaura nezvekuti munhu haufanira kungogara uchizi isolate mugara uri wega chichi. Unofanira kugara une vamwe, uchinzwisana nevamwe, uchipananawo mazano nevamwe, kutongogara wega. Wozi mukugara wega zvimwe zvinokuwira uri wega unogona kushaya wanokubatsira uzokuzati asha dai wadai so kudai so kutichi zvinhu zvako zvikuitire bhoo. Unogona kungoti like pane patinoimba tichiti musango mune nyama iwe, musango mune nyama hombarume, ungwarire kuita munyama, kuitwa nyama nesango. Wozi unenge uri musango uchiti ndiri musango muno mune nyama but wozopedzisira pamwe ndiwa kutiitwa chi nyama nesango waita munyama. Then track number 5 inonzi Kure. Iyi track yataimba tichitaura nezve vanhu vaive kuti vanenge vakaenda kure kunosevenza kana kuti kunosunza vari ikoko wobva wakangana kudzokawo kumhuri kuvadiwa kana kuhama dzavo vakuchonhera ikoko. Saka ingori track yataingoyeuchidza vanhu vari kure kuti munoitawo muchiti mukasevenzawo modzoka muchirangarira mhuri ndisangariro chi hama dzenyu kuno. Then track number 6 iri track randakanyatsonyora ndakanyatsodzikama chaizvo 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 inotaura nezvemudzimba inonzi Dzivo. Track yatinotaura tichitsiura nyaya dzemhirizhonga mudzimba dzedomestic violence dzekurovana. Like pane pandaimba ndichiti wandaiti chido chemoyo, wandaiti chido, ndaiti ndiwe uchandipodza mavanga, wandaiti chido, zvino ndiwe wotondikonza maronda, wandaiti chido. Wozvino kuchiexpecta kuti chi mundiwa wangu anozondiporesa mavanga, utozoona kuti yakutokonza chi maronda ayaya. Then track number 7 it's more of a gospel inenge ichiti anodzichengeta. Zvine chitaura nezvekuti munhu unogona kupererwa netariro mukati meupenyu uchingoona kunge zvinhu zvakuomera kuti Mwari ndiye anochengeta vanhu, ndiye anochengeta nyerera, ndiye anochengeta shirikadzi, ndiye Mwari anongotichengeta misi nenguva. Saka haufaniri kupererwa netariro kana kungogumirwa kuti ndaita sei.
marano chengeta chero shiri tsingarime nerera nechirikadzi dzinongochengetwa naMwari ndo iyo inonzi anodzichengeta trick number 7 then kwaita trick number 6 yandakaita namukoma QC inonzi simuka yataingotaura kuti munhu ukadonha ukasangana nemachallenges munhu unofanira kupererwa netariro unofanira kutukapererwa nezano kufunga mangwana kuti mangwana ndiita sei munga uine new idea kuti ubva watogara pasi wototi ha zvinhu zvatooma panapa saka ndo CD ratakaita iro riri mugore rinori 2015 ratotarisira kuti chanyatsobuda zvakanaka-naka tanyatsopedza kugadzirisa 2016 then 2016 tikupromisa zvinhu zvakawandisisa tikutarisira mavhidhiyo akawandisisa chaizvo nokuti pane zvakawanda zvatotarisira mugore ra 2016 tichinge tichiita mavhidhiyo akawanda imamo masingles atakaita kumashure kuese kutira kuti anga achizo achibuda mavhidhiyos acho then recently takabva kuita rimwe rerity rinonzi pamatombo nevhidhiyo yatakaita ipapo yesongo inonzi hazvishande ya basically ndo zvatakakugadzirira izvi maita yenyu rambai muchititsigira nekuramba muchitisapota